Muri yeZimbabwe dzimwe nyika dziri muAfrica pamwechete neSADC aiwa vanyatso kuona zvakaitika muvhiki yapfuura kurikola kwakaitwa maMPs eTCC nemakanselors eTCC kuti arege kukondesa pamaby elections. Muri yeZimbabwe tisamboenderera mberi nenyaya iyi nokuti zvichibva wasubscribe wolike woturn on the bell icon tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Notoona kuti bepa remuAfrica rinonzi Africa Beetle Wind bepa kazhinji rinotaura nhau dzinenge dzataurwa neSADC rinouya richiti the illegally recalled MPs, however, successfully filed their nominations with the Zimbabwe Electoral Commission (ZEC). It should be mentioned that the recalled opposition MPs were being recalled in constituencies they had won already in August 2023 harmonized elections. Mnangagwa and CHABANGU understood what would happen if the recalled opposition MPs contested in the by-elections. Tikona kuti bepa remuAfrica rowanzi kutora nhau dzemuAfrica yose zvese zvochiitika muAfrica achiti aiwa CHABANGU naMnangagwa vaiziva kuti vanhu ava veTCC vakangokondesta chete vanoziva kuti ndo vaitongowina the majority vote, ndosaka vakada kuvabvisa paballot. Saka zvinoratidza kuti nyangwe neSADC yatozviona zvakatoitika, munhu wese akatomirira kuti achanzwa kuti toda kunzwa kuti SADC ichati kudii pamusoro pechitiko chakadai so, chitiko chinonyadzisa, chitiko chinoshamisa, chitiko chakagwadza mwoyo yevana vemuZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi, nokuti iyi inyaya iri kupisa, inyaya iri kutsviriridza kuti aiwa izvi zvakazomboitika sei, vanhu havachatendika kunovhota nokuti majority vote vanhu vaitoziva kuti vanovhotera papi. Saka muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro enyu, muchizodzopinda comment section medu muchiudza mafungiro enyu. Aiwa muchisubscribe, kulike pachene kuti on the bell icon tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.